Hello guys, what do you say guys? How are you guys? Nice ndinabe guys, nice ndinabe. Musingondinetsa toda kuona be. But ndikutoita zvokutomukumbira amene achabvuma here kuti abudewo pa social media. Ameno because munhu achafare social media. Baby Mike, kumbirawo vanhu vanoda kumbokuonawo. Kumbirawo vakaipa guys, vakaipa. Vanhu vanoda kumbokuona sha vanhu vanenge vachindinetsa pasocial media. Toda kuona boyfriend yako, saka Mike please say something sha. Hai please ndokumbirawo chingosmile ako. Aya ndokumbirawo kawani chete, handikani chikubudisa hangu, ndoziva kuti haufari zvesocial media. Kawani chete ndokumbirawo. Vanhu vagara vachingoti toda kuona boyfriend yako pasocial media, saka sha ndokumbirawo nhasi ndongovaratidza kawani. hanzi ndakuisa kamera ikoko. Guys. Okay, kawana akafanana newako, ukawanda akafanana newako, iri nice mhosva yangu nganditka. That's not my problem. Pamwe akafananawo newako. Mike ndakuisa kamera ikoko. Zvigadzirewo. Chisekerera because uchaonekwa navanhu vakawanda. Sha, uchaonekwa navanhu vakawanda. Smile. Aya serious yacho handizvi ndamuparira chinasi. Okay, smile please. Ndakuisa kamera ikoko. Ndakuisa kamera Mike. Ready? 1 2 3 3 2 1 go. Yeah, icho Mike. My boyfriend Mike is here. Please meet Mike, guys. Meet Mike, my boyfriend. I love you, Mike. I love you with all my heart, baby. I'll never let you down. Yeah, my everything. Yeah, the reason why I breathe, Mike. So guys, meet Mike, my boyfriend. Musazondinetsa kubva nhasi zvichienda mberi. This is my boyfriend. Anditi Boga. Okay.